ZANU-PF heavyweights, state agents, loot auxiliary Mnangagwa donated items. Sana kuna mashoko patoonekwa kuti panochitika chitiko chashamisa vanhu zvoonekwa kunzi ayo maheavyweights ezanu pamwechete nemastate agents voluta zvinhu zvakadonetiwa naThe First Lady. Sana kuna mashoko amudanyirwa panapa ndopaiva ndokuti bo subscribe or like or turn the bell icon. Tipina panapa mzimbe donyera chiti ZANU-PF heavyweights and state security agents have been accused of looting foodstuffs, hampers, and farming inputs that were donated to villagers by Mrs. Auxiliary Mnangagwa on Wednesday. Mrs. Mnangagwa has been in Masvingo for a rally at Masvingo Showgrounds, where thousands of attendees were buzzed in from across the province. School pupils were reportedly coerced into attending the event. A ZANU-PF source reviewed the poor distribution of the donated goods, stating attendees were divided into groups of 10 and made to share a 50 kg bag of rice, while 12 government and the ZANU-PF officials received 10 kgs of meal each. Further reports from Benjamin Burumbo indicated that the donated items were heavily looted by ZANU-PF officials and state security agents. The donated item was stolen by senior party members and state security agents. Senior government officials also stole the items, a government source said, condemning the actions. Thomas kwanoona kuti aiwa kunyange nemastate security agents panguva inoi havachatombonzwiri tsitsi vakomana ava ende havachatomboteveri makomanzi avo. Kuluta kwatoona vachitora zvinhu zvaida kudonetiwa the First Lady zvinatsokuratidza kuti these guys they know kuti aiwa vakomana avo zvavari kudoneta vari kuzviwana pamaproceeds avo ari illegal and corrupt. Vanabva vachiva vachingotora vanobva vachiziva kuti aiwa these guys they do not have any say, they cannot accuse them, they cannot condemn them, but vakomana panguva inoi vakuluta zvatikabona zviitika kunana 2017 uko. Tunze mafungo enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Nakumai section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.